makadi akuse kungadai muri akudakara chakomanahe pano pa Kunashe Gospel Top 20 zuwa gari chiti 4 September 2021 Kunashe Gospel Top 20 brought to you by Kunashe Studios kumakomoyo kwana waso anu achotizo kumadhumbe kumagogoya unongoti hakacho Botswana hakacho Mozambique hakacho South Africa Tanzania muno muZimbabwe Harare Mwamutare Bulawayo chirezi agose kungadai uri achiro kuzonera pa laptop kana pa computer chiro pa TV ku UK ku Denmark papa zvakadi right this week pa Facebook akumanere zvinhu zvacho ngoti this week zvinhu zvasvinene pane last week akumana zvibhakera zvacho waitokona munhu atungamira nezviri zvitatu aona umwe akudzoterawo nezvibhakera zvake aona akutopotsera zvibhakera zvake 5 kana 10 watotidza futi mavhodze anomamirire zvinhu zvakaita kapakona paKunashe Gospel Top 20 gari tapinda munyaya dzechitoona kuti zvangu zvakamira sei zvangu zviri kufamba sei down kubva kunumber 20 sitting on number 20 it's Odin Kanyimba nechimbo chinonzi My Testimony My testimony Isika manazika just nunesti papa zvisininya desta testimony your testimony my testimony can change your life your testimony can change my life my testimony can change your life your testimony can change my life my testimony can change your life kuimba kwa Odin Kanyimba nechimbo chinonzi My Testimony sitting on number 20 ndiye avhurira kamusangano wezuva ranhasi paKunashe Gospel Top 20 usakanganuka tiri chingobata zvishoma zvichinaka tichingodaro tichitofamba nacho chirongwa maiziya Don't number 19 apa agara ka minister chifoni kurwa isimba featuring Pastor Shalom Kukuta nechimbo chinonzi tinzwe iwo usakanganoka kungoshare this link akuti vamwe wangoonooka nekuti apererwa Mr. Nyamandu zvakadi tine wimbo matsika pa South Africa uri kuzigona sei kuimba kwa yufoni kurwa isimba nechimbo chinonzi tinzwe iwo sitting on number 19 this week Atauta number 18 tiri kufambira kanyaya dzacho padiki pashoma zvichinaka apana patapinda muna minister Leni Mandirosa nechimbo chinonzi shinga kunamata asi Mwari vanokuyamura shinga kunamata usaore moyo shinga kunamata upenyu wacho ungarema kubata icho nechocho zviri kurwadza kufamba munzira netsaona chinji tumatuma asi Mwari vanokuyamura upenyu wacho ungarema kubata zviri kurwadza
kufamba munzira netsaona zhinji dzumadu awaizviziere ende uri kuzviziere akuti chirongwa nicho kachinonzi Kunashe Gospel Top 20 in case you are just joining us nonzi Jesu uza akakudzoti amapiano inongorwa John ndiani iyo kairi kurwa pachimanomani na Minister Leni Mandirosa iye anokuyamura ukamwena pa YouTube just type kuti Leni Mandirosa auvhoti shinga kunamata unochiwana ipapapa musoro iye anokuyamura. sitting on number 18 Leni Mandirosa ndo nyaya dzachimamirire dzakaita tiri kufambira nyaya dzacho. In case you're just joining us, this is Kunashe Studios Top 20 chirongwa 1 pasi rose chisina kana chitsotsi riri pamusoro pamazita ose zita raJesu. tichipinda pa number 17 pacho apagaranwa Caroline Chidzikwe nechimbo chinonzi zita renyu Jesu. Une zita riri pamusoro pamazita ose zita raJesu rakafanira kunamatwa parinodanwa zita iri rinoudza shanduko zita renyu ngarinamatwe patinodana zita iri. It's all about gospel music here on Kunashe Gospel Top 20. Zita renyu ngarinamatwe patinoridana zita iri hazvirambi zvakadaro zita renyu Andiye ka Caroline Chidzikwe nechimbo chinonzi zita renyu Jesu, sitting on number 17 this week. Down to number 16 ka tiri kufamba nazo nyaya dzacho padiki tabata panapa Juliet M Kandoto nechimbo chinonzi hazvirambi zvakadaro. Marasta muriko ere unongoti cho Hazvirambi zvakadaro, amai hazvirambi zvakadaro, hazvingarambi inonzi hakacho kana Mwari varipo. Hazvirambi zvakadaro, hazvirambi zvakadaro, hazvingarambi zvakadaro kana Mwari varipo. Mr. Chomze zviri kufaya ere zvakamira 1-1 Zvakadaro timu rangu mese pamuzanzi mese ndokudai tsvaka cheyehovha hazvirambi zvakadaro kuzoti pamoza hazvirambi zvakadaro chimbo chinonzi hazvirambi zvakadaro coming from Juliet M Kandoto hazvirambi zvakadaro. sitting on number 16 this week right ndo mafambira zviri kuita nyaya dzacho pano pa Kunashe Gospel Top 20. Down to number 15 apa garaka Gibson Tom nechimbo chinonzi anotibvisa munzira. Satani aripo kutizausa, Satani aripo kutizausa, ane mano kutizausa, ane mano kutizausa. Baba tichengete, ishe tichengete, tiri baba tingashikoni, Kuimba kwa Gibson Tom tingashikoni, baba tichengete. nechimbo chinonzi anotibvisa munzira, sitting on number 15 this week. Ndo mafambiro tinenge tichiita nyaya dzacho ipapapa hakacho. Down to number 14 apa garaka inonzi Twin Connection
Ane chimwe chinonzi tibatsirane kunamata. Vana mai weti basirane kunamata. Uyayo tibatsira. Uri weka zvinore. Vana baba weti basirane kunamata. Uyayo tibatsira. Uri weka zvinore. Vakomana vasikana muri basirane kunamata. Koda muonera pawe. Uri weka zvinore. Vechibikika ni muri basirane kunamata. Anzi ndinganika kuti kunamata. Azvinoda kana nomba chiti chimbobatsirana oso. Basirane kunamata. Usazobudirwe baba. Nekuti pakarwa chinyakare. Uri weka ugone. Basirane kunamata. Yacho inowana. Uri weka Amurudze nchirwa baba. Imwe. matoro yacho inore. Uri weka Ndoka inonzi Twin Connection chimbo chawo chinonzi tibatsirane kunamata, sitting on number 14 this week. Down to number 18. Apa garaka nyasha murapa. Anga nika chimbo chake chinonzi tendeuka. Zongobata ukachiri padhuze. Anyasha murapa akagara zvakari panamba 13 this week. Anga nechimbo chake chinonzi tendeuka ndo chanchiri beba papa. Right, tichifamba nazo nyaya dzacho. Zvoenda kure neni kazo Down to number 12. takakupayo. Zvoenda kure nesi. Apa garaka Kunashe featuring Dokazi Moyo. Nechimbo chinonzi mwana wangu. Usasarira tsika mwana tsika kanganwavo mwari wataka kupauyo. Zvoenda kure nesu sazo kanganwavo mwari wataka kupauyo. Mwana wangu iwe mwana wangu iwe mwana wangu. Akana muchizoda usumfuso ngemhanzire nchirwa panapa. Munongenda pa YouTube. Mungo search the name of the artist and the name of the song. Because ndicheni chingoroka pashoma padiki pachinaka. Tushoma ndichingoti turudwe. Ndiye Kunashe nechimbo chinonzi mwana wangu, sitting on number 12 this week. Yeah, tacho hivi wari kunaka pambo chinongodozwa nyimbo yacho yese manzi yacho yese waiziya. Down to number 11. Apa garaka Pastor Chomze. Nechimbo chinonzi dai wainzwa. Pastor Chomze zviri kufamba here. Apa Joni. Muri kuisa sei. Pastor Chomze nechimwe chinonzi dai wainzwa.
sitting on number 11. Waripozopa Johnny Pastor Jones ndo mafambire dzechita nyaya dzechebaba pakati chitorowa tichivhaya zviri kufambira nyaya dzacho mbijana zvishoma zvichinaka tichidaro down to number 10. Apa garaka dhumi mangena ane chimwe chonzi my redeemer. Almighty God. Ndaisirwa message panapa ana pastor Kaseke adzi zvakadi DJ aramba muchiro wa bora. Redeemer from the sins of the fathers, redeemer from the sins of the moment, redeemer from the sins of the fathers, redeemer from the sins of the moment. Andieka dhumimangena nechimbo chinonzi my redeemer sitting on number 10 this week. Kambo kacho Mulungu akanzwa kanyimbo kacho kuti ngeke chingezi keke chivheti. Down to number 9 apa garika Lindi wechari chimba ane chimbo chinonzi batsira imweya wangu. Batsira imweya wangu baba, batsira imweya wangu Jehova, batsira imweya wangu baba, batsira imweya wangu Jehova, batsira imweya wangu baba. Tichingoramba tichikurudzirana to all the artists kuti please submit your songs the number below the screen plus 263 773 350 310. Munongokanda nyimbo dzenyimba papa. Isusu kuno utorobazi bakaya chaiku imi muchibata iri kunga imuni kweyeyo. Lindi wechimba nechimbo chinonzi batsira imweya wangu Jehovah sitting on number 9 this week. Takura wega mtoro wako, wotosenga wega mtoro wako. Takura wega mtoro Amurungo sinzwira wotosenga wega mtoro. Anjoka Elder Kade nechimbo chinonzi motoro. Wakakura seiko hazvina mosha unorema sei, hazvina mosha wakakura seiko hazvina mosha unorema sei. Nzouwa iremerwe nenyanga Sitting on number 8 this week. takura wega mtoro wako. Nzouwa iremerwe nenyanga dzayo, wotosenga wega mtoro wako. Takura wega Akomana tumadhanzere tinobura akuti akacho. takura wega mtoro wako, wotosenga wega mtoro wako. Akomana iuche zinune zindioka Elder Kade nechimbo chawo chinonzi mutoro ipapa sitting on number 8 this week. Gorerai mumwe mukana Jesu. Down to number 7 apa garaka adenzidewa nechimbo chinonzi mumwe mukana Mukana Jehova wekuti aripo zvawo pazvishawani. mumwe mukana zvekare Mwari wekuti tikupe imbiri. Mumwe mukana Mwari wenyasha wekuti tikupe imbiri. Mumwe mukana
wekuti tikupe imbiri. Mumwe mukana Mwari wenyasa wekuti tikupe imbiri. Mumwe mukana wekuti tikupe imbiri. Mumwe mukana wekuti tikupe imbiri. Andiye kaadinzidewa aimwe asiro sacho asibabviri bange kuzipa we uneko chikorambo chinongozwe kuda ungozipirwa uchingozipirwa uchingofamba wakadaro. Down number 6 apa agara kamukadzi akangwara the brave woman Olivia Manyamba nani chimwe chawo chinonzi munamato vana veZimbabwe. I can imagine Olivia Manyamba ari mustudio ndiri kuba anatsozwa mhanzi yacho kuti ndofunga aiba atobudisa nemusodzi chaipo. Denmark zvakadi paMozambique Botswana mamakafu zvakadidi get well son munhu waMwari. Chirongwa nicho chika Kunashe Gospel Top 20. In case you are just joining us akomanere zvinhu zvacho unozoita rewind uchidi unozokasikira kuuya next time utozoona kuti zvinhu zvakamira sei zvichifamba sei kubva kunumber 20 up to number 1 uona wachiziya kuti nyaya dzacho zvichifamba sei waiziya. Zvinopera nekunyengetera nibatsirei mufundisi wangu iwo woshora woda kunakirwa wega aiwa koko vamwe murume wangu anogara so Mr. George Nete vachiuya nechimbo chavo chinonzi wanano vakagara zvepanumber 5 ari panzira. Murume wangu anogara ari kumashops. Murume wangu anogara ari parodi. Zvinopera nekutsanya. Zvinopera nekunyengetera. Zvinopera nekutsanya. Zvinopera nekunyengetera. Mandinotenda mweya mutsvene. so Mr. George Nete Mweya yemadzinza. ane chimbo chinonzi wanano kuna amwe ana baba murundozvizwira vanongoswera vari mumashops vamwe vanoswera vachingofamba vachindombeya. Handindadaro ndisaubvisa munotovatsvaga mondovabvusa kuti maifaiza kuti iko munhu wangu ari papapa kundotora icho chikwa down number 4 kuti nini ndife ndirirombe iwere chidowa ndakare apagara kapasa Shalom Gukuta ndakunganga kundotora ane chimbo chinonzi zvawaida zvakakona kuti nini ndife ndirirombe iwere pita wandakare ngashinga kuenda kunanga kundotora icho chikwambo kuti nini ndife ndirirombe majeka wakanyara chikambo chako chakakonewa majeka iwe wakanyara chikwambo chako icho chakakonewa zvawaida iwewe zvakakona zvawaida iwewe zvakakona zvawaida iwewe zvakakona zvawaida iwewe zvakakona zvawaida iwewe anzonga shinga here aiwewo mwana wandakarera kana kuti imimi mukoma wangu kana sisi wangu hama yako konditumira mamepo
asikamufundisa wakaimba chokwadi nini is real life ama yako inokutorera chikwambo kuti wewe ufe uri rombe zvakakona asikauri kuti zowaida iwewe zowaida zvakakona zvawaida iwewe ka zvakakona ndo the best part of the song ati zowaida iwewe zvakazokona pa zvakakona waifunga kuti chambuza izvi zvindakurya ndichifashura down to number 3 apa karakatsitsi meredzi ane chimbo chinonzi munosimudza marombe andinoti makorokoto akuna tsitsi meredzi kana sitting on number 3 this week ndo zvito baba zvacho zvetop 3 awoti kuna chigospel haina unenge ready chirongwa chiri open to every gospel artist in Zimbabwe chimbosarudzwi bamhanzi hatisisu tinosarudza mhanzi dzinopinda but mavhoti enyu imimi vasarudzi ane vavhoti makorokoto pa kuna tsitsi meredzi anga akagara zvakari pa number 2 this week pa number 3 akomana izvo zvacho down to number 2 Ngaende people ndisina Jesu Kristo ndiye mujengeti wangu ndimesaya andinoti makorokoto akuna loveness emukapfumo atenda mari amenoti emu unoreve I don't know ndichakabvunza na Jesu ane chimbo chavo chinonzi kawanda katenda maari sitting on number 2 this week makorokoto anorarama mandiri Jesu ndakatenda mari ndina muziva isha Maria ndakatengwa neropa ndinovimba naye wandakatenda mari ndina muziva isha Maria ndakatengwa neropa ndinovimba naye wandakatenda mari ayo waripo zvavo pakuta guru reZimbabwe muHarare ayo deserve kumbopuwa madhumbe munandibata handigokupaiwo gogoya kana rimwe zvaro hakacho unongoti hakacho right reketi ndipakava number 1 pahuru yacho number 1 yacho reketi ndikotika pava kamera zeiko number 1 yacho mambo gara chinjomuzina yakagara number 1 ane nyimbo chake chinonzi wimba ando zvinoita kama makompetita ebhora ukambozvizwa andinoti kamakorokoto akuna kareji chomusina ane chimbo chake chinonzi vimba Mwari wangu amuanyatise Bimba nae akunyatise Pastor Choms muri kuzvinzwira ere munhu wamwa akunyatise Beti Mponde apa Bite Bridge Bimba nae akunyatise Sibungarebesei Wamirira wane taiwe Mudiki andinoda kangopa kutenda kune mivose vatsigiri nemi maimbe maartist amurongoramba muchiparticipate in this Kunashe Gospel Top 20 program Vana vake
chirongwa ndechenyu. chingwa Mwari Keep on pushing. Chinangwa ndechekuti kavamwe vasingazikanwa vamwe vanewo music isingaendi kuresera isiriwo pamaintaneti mazviziyo. Pinda unawo arura machiraswa kuti mungowanoka support nekunzwikoka nevamweni vanhu pano pa Facebook page. Akuburitso leKunashe Studios amodale. Zvakadini kunaka. Saka ndomamira ngakaita chingwa chedu muvhiki rinoirika. Olimba nemi Mwari wangu amuwanatise Saka musara zvakanaka. Udzimara takumana yemuvhiki rinoteera. Nyama nemweya zviri pamwe. Ndichingodaidzirwa kuti stay safe and please get vaccinated. Because COVID is real. Vangoita vaka back to school vana. Mufambe zvakanaka. On behalf of Kunashe Studios Motare, we thank you all. Musara muchitiwa zvakanaka. Andini DJ Dinyadomeni. Ndayendaini. Bimba naye akunyati